Ini ndinoitwa Taurai Bangira. Kumusha kanyi kwedu kwetinogara kuChipinge kuChikore kuvillage Bangira ndio mwandakazvarirwa. Doro rechindau tinoribika kana tichida kupa vadzimu vedu kuti ee vadzimu woye doro ratabika riri apa iri zviro zvedu titungamirire zviro zvedu zvidini zvijeke. Tingava tiri kumushando kwetinonga tichishanda tinenge tichida kuti kumushando kwowoko ana baba wayo ndakazoona vakachigau ino kachikari kenyu kandamubikirawo kedoro akaka e mundiendererewo mberi munditungamirire kuti zviro zvangu zvidini zvihambe zvakanaka. Saka doro tinobika kanyi kunoku tinenge teide kuedze kuti tidaidzire vadzimu vedu kuti vatingwarire mukati mwendaramo yetinenge tichipona tiri kanyi unono kumandau. Ini zita rangu ndinozi Taurai. Zvingava panga pafiwa tinopedza mazuva akawanda tete doro rekuchema, asi retinezonge takuzobika rinenge raane muchongoyo rinozi tsvisa. Totsvise vadzimu sezvo vadzimu vanenge vari kubanze, vadzimu vochiye pachini mumamisi. Saka ndinoti doro rinyari doro rinenge riripo padoro anobikwa madoro tiri kunoku rinenge echibikwa topa vasharuka kuti asharuka wonaiwo vana vopenga havasine havasine hlonipho kunyika mwedu. Kuchindau kwedu tine doro retinoti kana tichinge tichide kudaidzira kutiedzewo kuti o tipowo vadzimu vedu zviro zvitinakire tinyari mumamishando. Tine doro retinoti aiwa iri doro rekupira iri kupire vadzimu todaidzira asharuka vedu vouya voungana. Tine doro rekuti aiwa apa paitire dambudziko nhamo yekuti pashaikiwa. Tine mazuva atinopanana, then mazuva atinopanana aya opera apera tozobike doro tozoti aiwa nyamufa doro rako iriri iwewe ndo uchazozive kuti wakaurya ndiani kana kuti ndiani. Oro tinongona kuti pane matsvisa kuti eti kutsvisa kutore mudzimu kuisa mudzimba tinobike muchongoyo. Ndingati ndo mhando dzatinadzo mukati mechindau chedu kuChipinge kuno kuChikore kuvillage Bangira. Doro riri panapa nderechitsika dzedu dzechindau, chibarirwe chedu. Ungaa mwana wakaende kwaakaenda, tikanyamudaidzira unouya, toti ana baba woye mwana wauya. Rinotsewe ngemapuwe matatu hari ndakakunge chitaa kudai ndeikumbirawo zvendinokumbira pachindau chedu ndinochera ndeidai ndoti ana baba woye mwana ngauye nekuti ndo tsika dzedu isusu dzechindau. Handiti taite tsika dzedu dzechindau ndikachera kudai ndeibhuya pane muro wakona ndopedza ndochaya hlombe kuti ana baba woye uyai muzozwa muedze kuemerera ngepemunokona ndipona. Vana vari mushango muvaemerere zviro zvavo zvevanoda zvihambe. Zvimweni zvehlombe rechipiri, ana baba tungamirirai vana veshe vari mushango vetiri panapa tiri mupayepo. Zita rangu ini ndini Taurai Bangira. Zviro zveshe zviemererei ndotesere kwehari doro iri kundizokona kupangwa nashanuka. Ah, Bangira, Bangira. Ah, wewe, wewe, hamuna chiro. Hamuna chiro. Hamuna chiro. Udzaidzani musharukwa. Hamuna chiro. Vasharukwa tinotokura tokapedza zvese. Ngarinake. Murando akapedze kurya mutungamiriri. Yowe mawe. Philip Kusasa. Mwana wenyu zvihambe. Ndo ndonakirwa. Ndati hangu zvope rangu ro. Ndonakirwa. Hey.